Maungwe tundirai. Mama. Ndiwe. Charakupa jini. Ndini mama. Ndini changamiri yapamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uchakuda utsanangure nejira dzvuku rakasungirirwa mishonga rakaiswa paguva remwana wangu. Ndodzogorwa chamira. Nyaya ndeyekuti uya kudai utsanangure nejira dzvuku rakasungirirwa nemishonga rakaiswa paguva remwana wangu rine zita rako. Rakurikwa nemombe 6. Arakizwe Maungwe. Kamsori ini ngati mwana wangu akafa na 2019. Anonza mwana Kundai Maungwe. 2019. Zvakaitika ndezvekudai sine ndakafonirwa naheadmaster ipachikoro paidza chinzi mwana wako ari kunge ari kudonha pari, saka uyaoni mwana wako anodonha pari. Ndikataiwa mwana wangu adonha pari, zvikanzi anongorwara, ndikati haamborwara akatosima, zvikanzi uya kunoganoona. Saka ndakabva ndaenda kugadheni kwaiyo, ndokandamhanya kugadheni kuya kudzokera kumba. Ndasvika pamba ndobva ndatora bhasikoro ndamhanya kusvika kuchikoro kuya kuya. Ndikusvika panga paine kunzi mwana wako ari apa, ndotoona mwana ari kuratidza kuti kurara kwaakaita haasisi upenyu, atofa. Ndobva ndasvikapo ndakabvikanzi batai timise mota mhanye kuchipatara andorapa. Ndakabva ndashaya nesimba rekumubata, ndobva ndatakura mwana uyo wakasimudza maticha, ndobva wamisa mota, ndobva taenda kukiriniki. Kukiriniki tichisvika tonzi mwana vatati zvanzi muri kugutsikana nemafireta mwana wenyere. Ndikati aiwa ina handisi kugutsikana, mwana wangu angaya. Saka zvikanzi muda kuita sei, tikati hamino kuti panofambiswa sei. Zvikanzi saka pada tikwa post mortem, saka endai kuchipatara. Patauya kunokwarisa ndobva tikwa post mortem. Aitwa post mortem ndokuti akaburitsawo zvake zvakaburitsa, asi akati iTB yamurara. Saka zvadaro takabva tangotora mwana patakadzika mwana. Takadzika mwana tabva tagara 2019 kusvika gore rapera 2023 tobva tapinda muchiri. Tikati changa tatwa chiri. Tobva ndakati kumakuwa kuti ane nguva. Inini mfiri yakaita mwana imbondigutsikana zvakaburitswa nadhokota zvinombondigutsa, ndifunga kuti ndo zvakauraya mwana wangu. Saka ndobva ndati kuguva remwana wangu mboda kupota kuchisvika, asi mangwana pane kwandiraumukira. Saka ndikanga ndadzoka pati dziye iyo kuma 9-10 ko ndira kuti ndosvike paguva ndinotarisa kuti kwakamira sei. Ndichisvika pamba mudzimai wangu atori muno akanga atoenda paguva riya abva atarisa achibvaona paine jira ranga rakasunga bhozi patakaita takanzi panoda kusimwa mukonde ndinoti ndopinda chechi yepostori. Saka pasimwa mukonde uya mukonde wakatobata wakutokura zvakanaka wakutoenda. Saka ndopatakaona pakaiswa jira dzvuku, asi jira ranga rakatovharika zvokuti ranga risi kuoneka nenyaya yekuti pane mutsako ane mashizha musasa anodonha achivharipa. Saka patakaona jira raionekera kure kure kuti pane chinhu zviri kuchirapo, ndopatakaidza wamwe vanhu vechikuru vevhireji. Tikati zvaapaguva isati yazvinzwisisa. Saka isi tatosvikawo tobata kana kuti tisvike padhuze, asi tadongorera tiri kure. Saka hando yeitoone, saka takadaidza vamwe panononzi vasibando vari muno, ndowatakaenda nawo nambuya mudu wamwe chikuru patati handitooni. Patasvika pajira riya patangoona mazuva ekutanga takatombotya kutoribata jirewo. Ndopataka mai vemwana ndopakazoti inini kana chichindowana ngatichindwane, ndiri nyakubereka mwana izvo. Fire mwana wangu inondirwadza, ndoona zvakadai so, ini ndakubata jira rindurai. Ndopakabva wabvisa jira riya. Wabvisa jira riya takaona paine zvimishonga nejecha ranga rakasungwa pajira riya. Saka takashaya kuti zvaitwa nani. Ndopatakabva tatora jira riya taenda naro kumba. Taribhedenura takaona pari kubuda zvimishonga zviya zviya nejecha riya. Tatambanudza jira riya, tikuona pakanyorwa kunzi kiro charakupa gumbi. Papanyorwa Alice Mupendwa beta. Papanyorwa umwe anonzi Benjamin size chirando 1 hour. Ndinogara kure nawo, zvakandinetsa kuti ndandakama nawo. Wai wauya paguva remwana wangu achiita zvinhu zvakaita.
saka nenhau yemari nandini wana ngwazimba chikoro ndakaenda katoya chinhu chekurapira kati mari yanga iri kungotimisa saka ndazoti nguva yati ingarambe iri kurembesa ndosaka tusvika kudai vanyorwa nongai 3 ani mazita wanhu 3 gini charakupa gumbi papakanyorwa nemutupoti gumbi papanzi arisi mupenja pakanzi beta mberi kwacho papanzi benjamin size papanzi chirambo ndizo kamaima alisani mupenja ani benjamin ani size alisi mpenza chirandu chirambo ndani mwacho chitatu muchitatu tati benjamin size Benjamin size size chirambo alisi ndo beta hapana mashuka aitawo anga akanyorwa mazita yayo angonyorwa mazita hapana zvimwe zvipo jiratori zvodoti kana tombona kuti kuratidze mai yacho aripo zvese zviripo tarisai toni mapurisa mapurisa nemunyoro wacho uripo bepa racho rakanyorwa zvanyorwa pajira racho ndoraito murapalaini panokoneka ababa ronyooneka zvazvine teme yekuti ukaenda palaini zvinonyatsokuonesa zvakanaka endai pazuva panze apo then pauya hwani vamwe vacho havana kuuya vamwe vacho havana kuuya chakaitika ndechekuti mapurisa aida kuzobhadhara pamari saka mari ndiye yakashoka kwandiri nekuti ndikwanise kunge tichitii haugari kuerea kumwe vanogara kuerea kumwe makabvisa hwani iyo vamapurisa aifana kuenda vobvase mobata vese ndiani akaenda kuyo ndiani mapurisa dzamabharani mabharani dai dziri mumabharani izvo hanzi jira ranga rakanyorwa mazita enyu riri paguwa kwavo ndo manzira ndakada bepa richinyorwa mama asi inini pamusoro penyaya yese yakataura hapana kana chandiramboziva rangu risizika rinozikanwa vanhu vakawanda nokuti ndo munzvimbo mandakanodzvekera iyo wadare changani ini ndaifunga sekuuya kwaaita akanama zvenge zviri nani kuti iye aenda acheneswa aenda kuseri kwechiugo ocheneswa kana vamwe vachizodaidzwape iye kana acheneswawo acheneswa padzirochama plus mapostori kuchenjenyu mani matimuri mupostori dzakati wandei nyaya dzinotumba dzemapostori achinyora mazita evanhu vachiisa muhari vachiita sei zvokuti kungoedza kuti nyaya yake ifamba yake asi awa wakatopumwawo kutoiswa zita ravo pane zvekutoshandiswa pane kufa kwemwana iyi nokuti kazhinji vanoisa mazita evanhu mavictims avari kutoda kuti apinde pai pane zvakaipa atinazvikaisa zita rangu pane zvo zvakaipa nokuti mambo ndakubira papenyu ndosiya chitupa changu kuti ndini ndaya kumapenyu kunozoka moenda moni mhangarwa kuti ndaona chitupa chake akaba zvinoita asi uyo anonzi alisi nabenjamin munowaziva handitombowaziva ndingangokuta iwo wakafirwa munoukamwe awa
Anokamana uyo. Unowaziwa here. Ndakatongoona ofesi yavo kusiko kutanga kuiona nekuti munzvimbo yanogara asi kuti ndoziva nepamba pavo kana kunyatsa kuti ndonyatsowaziva zvekutaura ndowaziva handowaziva. Imi nemutupo izvi zvakafanana? Hazvina kufanana. Ini ndoera. Senemu yakafanana. Zita nesenemu ndizvo? Zita nesenemu. Mutupo hausiwo? Mutupo hausiriwo. Nderi guru. Mai taura Benjamin Sides, anga muprofita wanotofamba naye mabasa ari simpenja munhu wekuti munhu wemukadzi achishandisirwa sene nekuti ini ndinoshandisirwa ikumusha kwangu hatizomuziva. Baba ava ndio mutungamiriri wechechi nawiri wangainzvenga hawo kwekuti wangainzvenge asi chokwadi chiripo ndechekuti baba avo vari kuziva secret iri behind asi kutokuda kunzvinga Benjamin Sides waitonamata naye munhu nekuti wakada kunzvekanaikana vanhu vari kunoenda mbori mizi vanotozwa kuti wainamata wese wakazonoparadza namamashopaisa zvinhu Benjamin Sides wainamata naye nguva yese imashure pawakaita zvinhu zvavo pamwe chete bvawazonoparadzana nekakukakavadzana kwawakanga vari kunzwa wakanga vari kudini vari kuita. Ari simpenja uyu munhu wekuti muroorwa tinenge tisingamuzivi asi iwe kumaso wekunoshedzwa nemazita ava ari kunyekwa ndio mutungamiriri wechechi wakanga vari wane maprofita zvokuti kana vanhu vedombore mizi wari munhu wachida kutaura chokwadi kuti vanhu havainamata nemwana wose zvakadai wari maprofita wanotaura kutaura chokwadi kunoziva kuti kwakanaka kana mwana wenyu aiwa mwana wasaizi ari kunzi Benjamin wari kuramba kandisizi chiranduyo wainamata wese vari kuti hatiziwa nasi wanoziva wese zita rokuti Benjamin handirizivi ndosaka ndiri kuzvirapa. Unoziva kuti madzibabani inini ndoziva zita rekunzi zita rake rekubereka ndora ndoziva mazita ese ari kutaura ini handiomazi. iye Benjamin Sides ndinoziva zita rake mwana wekwasize ari kutaura taimbonamata nawo asi nawe yekuti inini kwasize ndozoziva kuti anonzi Benjamin handiti handina chanoziva. chakaberekana ari profita ane zvaanoziva kana ari profita bedzi ndinenge ndineona pamoyo education iripo vanhu ava vakatotanga tangamire kubva kare nekuti kubva padhocha ipo ndakatongobvisa machira ndisingatozwa kuti kunakuwa kune zviko matsvuku andakabairwa tsono inguva tsvuku yavanonamata handina kuziva ndakangoti bva tatobvisa patatoona arasa apo patakatotsunura jirani emu yangu yakanga iri yekutoti ndoda kutsunura nekurasa mumvura kutondodza patakazoona mazita wakanga wakatonyora kuti kana waona bata kutadza kuti wangwa neconfidence nezvinhu zvawaidina zvawaiita handingabwaoenda ndinovaenda zvavanogara village 30 ndinogara kuno kutema kunokutuzi kudaio ndinovavengera chii asi chinorwadza ndechekuti munyika yese nemaprofiti temadziwa ese pakadimbiswa mazita emamwe maprofiti vayakanambarawo wakanga wane vanhu wavo kana kuti wari kuisa pasaidi wari kuziva wakaita navo zvinizvi nekuti mwana wangu akafanira kubarwai ndikapiwa mwana barwa ikatsikwa pachikoro kana kueducation iripi iriko nhawiri wanoiziva akabarwa nemumwe mwana wachitamba mazhaba bvafa mwana chikoro chikatsikatsika chikutya kusumba ikatsindirwa nhau ichinzi ndinofunga ndakataswa kunzi ndiri murombo ikatsindirwa chakutirwadza mapepa adhokta yaaripo akati tv inini nhasi ndochiona tv ndoyakusungira machina epai pamhingirini avo vachipedza oramba kuti handizviziva handiwarambiri kuti wakuramba kuti handiziva korakadimbiswa remumwe muprofiti munhu kuti maprofiti emasoro akawanda kunharaunda rakadimbiswa remumwe munhu ina ndinokama nawo chakaita kuti waipa guwa remwana wangu ndisina kukama nawo akawapa mugume kusvika paguwa remwana wangu ndisipomwanaenda kuchikora uri mupendiachituma handizivi kuti mungade here kuti tiposponde nyaya iyi kuti wakwane wari 3 woenda wese kamwe chete so that basa tisazoite hamubvisi mari yematariba next week imimi mabvisa naiye yabvisa vamwe tuwa wodaidzwa wouya so that kuendwa kuna chiremba kuti tinoone kuti zviri papi
ivo wari papi panyaya iyi wakatoeka zvinoita maprofita aya anotora masimba kumakuwa nyanya kuwana vechidiki vasati varara nemunhu nechii vanoenda vandodawo simu kuti vatore masimba mweya wake kuti vashandise kumabasa avo. Zvinoitika izvozvo kumaprofita aya. Pamusoro mama zvamukutaura mashoko amukutaura ndikugutsikana akanaka chaizvo kunyanya ekuprofunda LDH kuti awangu aripo asi pandisiki mhenu pandandineka kugadzika napo ndepekuti kuenda kuna chiremba isi hatina chiremba watinomboda tiri kunyatsokuona kuti munhu akaisa chinichi ari kutoisa iyo akatonyora zita rake ritori papo saka chiremba tinomboda nyaya yakajeka kudai nekuti kandakuita chiremba pambadziva kutotikonzesa maexpense asina nebasa rese asi nyaya yakajeka ipachena nekuti dunhu ramadziwa retemaru rakakurisa chaizvo waipasina kuya mumwe munhu avo vanogara kutemaru maoko waipasina zita reuyu waripo vanhu vobhoi vanasibando vatainavo vanhu vakawanda waipasina mazita avo paini mazita auyu hameno kana ndiri rumwe pakaachangana hazvigoni kuti titi nyaya iri pachena nokuti nyaya yanditi ine mishonga mikati yekugadzirwa kwemunhu pa zvinhu zvamakaona zvakanyorwa mazita asi akanyora wacho musina kumuona zvakudawo wemweya changatwa manje ndo wataonekwa kunzi nyaya yapachena nhasi uno hatigoni kuti nyaya iri pachena pamwe wamuri kufungira handii wamusiri kufungidzira modziona ari handiti maona pamusoro ndikabatsira mashoko ari kutaurwa naishe pamusoro emama ndoda kupa mashoko ari kutaurwa naishe avo ini nditori vanogara kudundiro asi ini ndakaurayirwa huku 23 matoki 9 hanga 6 nemushonga wandakabata pagedhi pangu kunze kwegedhi yangu huku dzangu vadzadya vadzafa dzese one time mushonga wandakatoubata yange daitei yakatotengwa muprofits papato nereceipt waruripo asi ndakazovhura receipt rwero ndakaona pakanyorwa mazita emanext doors angu inini nyachitori kupolisi ningi watatu vanhu vandikomberedza ningi naningi ndo wakandituma kuti tiuraye huku dzako sore hako ndichauya kupera kumwedzi iri Sunday ndozokubhadhara hangu kutumwa pandakaita anonyora zita rake akashandisa line re1 ndakauya kupolisi zvakatsvagwa kuenda kobuda kuHarare line rasina register zita remunhu asi mazita akataurwa ndeewanhu wandinotoziva ningi ndomuziva asi hapana kumboonekwa humbo hwacho kusvikira wakati kana tazobata humbo huzere ndo patinozotanga kusunga vanhu ava izvezvi hatina humbo nekuti hapana zita remunhu riripo asi mazita aripo inini handina kukwanisa kuti vanhu vanyorwa mazita vari vatatu apa ndivati ndiwo ndivati havasiriwo nekuti ndandisina humbo nawo zvinhu zvandakangonzwa zvakanyorwa papepa Alright, nyaya yamutaura ngoma. Nyaya yamutaura zvakada kufanana. Zvinozondosiyana pakuti izvi ngezvemweya. Ngezvekumakuwa. Zvine mushonga. Mambo wataura panapa. Wenguwo tsvuku yaanzi anonamata iyeyo. Vanotora masimba avo kumakuwa kuwana vadiki vasati varara nevakadzi kana kuti varume. Saka zvinotoonekwa futi nemweya edi kana vachita zvimwe zvezvo vanotoona futi nemweya iwo vanobvuma ichokwadi saka ini ndiri kutsigira pekuti zvataurwa naishe avo ndo chacho zvandiri kuona zvinoita kuti vaende pamweyavo ndo tsigiro yangu iyo handisika kuti hangatende hedu nearipo tindoone nekuti kuti timuconvicte nekuti akanyora pakanyorwa mazita aya pamwe zvezviri kutaurwa kuti pane akanda akatotumwa nevamwe kuti waparadze masimba avo kana kuti machechi avo sevatungamiri vanokwanisa kurwisana
zvikwanisa kuitika ndo zvakaitika kana kuti iwo ndo wakandonyora waine masimba waida kuti wadii wawane. Saka tiri kuti isusu kuti tizvitaure tega hatikwanisi kuti tizvione kuti akanyora ndiwo here kana kuti sandiwo, unless dai papaine handwriting ma-experts ekunyora they can see wounyatsoona kuti no zvakanyorwa naningi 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 handiti. Saka tiri kuti ndingambobvunza kuti avo baba vane zita rakanyorwa hanzi vanopinda ingotsuka chiye ndo vane zita rakanyorwa kavo imimi munoprofita here mati musataure mesa ndizozvita ndikubvunzei musaite havowo ngati munopinda chechi yezungo chikuka munoprofita here munoprofita zhira iro mukatiprofita munoziva iri kutakanyorwana kana zvarakaitirwei profita jira irove pane zvamakamboona here zvarakanyoreka kana kuti akakunyorerai imimi muprofiti wacho zita renyu riripo pane zvamuri kuona here pakuprofita kwenyu? inini ndinorota mati hamuprofiti ndinokuratidza kuoneswa tokwanisa kuoneswa dambudziko riri pana baba asi zvinhu zvinoitika apa zvatoiti muprofita jini mati munonamata munorota munooneswa munoprofita zvese zviri fo munozviita zvinokuti muri munhu wamwari chaiye chaiye asi panyama mimi panyama maramba kuti wese watatuwa wamwe wenyu wairawo maisora kuti handiwazivi asi zvakuzodzika manje takuzodzika manje nyaya yakuzodzika manje unotonamata nawo vanhu vese vari watatiwa hatina matuna taimbonamata na umwe hana acharutaura teerera chamati kana waimbonamata nawo usikachanyamati mese unoti hauchatomuzivi nokuti ngatauri dai kuti handimuzivi asi makambonamata mese unotaura kuti ndinomuziva asi takambonamata tese ndinomuziva takambonamata kuti handiwazivi asi pamataro azvaitwa zibenjamin ini handimuzivi ndamuzi benjamin saka kuti ndainoti Benjamin Nesta warataura mazoendera futi mberi nenyaya yekuti Benjamin yoyo zita rekuti Benjamin handirizi ndinoziva rekuzvarwa kwayo kuberekwa kwake rekuti handirizi ndakurikangana semunhu anenge asingaprofita nauinoitika ndeyekuti kumasove kana munhu ari muprofiti kana kuti mumwe munhu aine zita rekuti izita rekuti rinenge rematambuti vanochinja mazita maprofita kuchinja vanhu. Saka vakanzvengawo chokwadi chiripo ndechekuti vanotoziva nauripo ndekuti isusu kuda kumboshanda nevaripo vacho titomboone kana kuri kuti mati mimi muri kuti kuchuru ngatitotangire pano varipo nekuti nhau pamwe tikazoturwa pamwe watouine kuti watogara mufanzwa kuti ngamuma wari kutotsvedza wamboti hatina kunamata asi wakatonamata iswa nemaprofiti wese vachitobuda kuenda kumozambique. Right, simukai. Munga rekodi ini ya mgari kambere kana wasunga pakachangamira taenda kuseri kwechuru mhuri yenga vari kuomedzerana kuseri kwechuru taenda kuna chiremba Masikana dare raramba kusimuka changamira vana chavakwanisa kuona
tinongwa tawakwanisa kutaura ndechekungoti iono here vadaro chiremba nhasi vodzoka wese muza 31 odai mabharani moega mogaidza namabharani bozi mabharani anga yamoendesa masamoni kawanda munhu akaenda ikoko samuona kuti mungaizani namabharani chimaimaita 31